Saka vanhu vari kugara nefiye yekutya mwana ona mumba anoshandisa madrugs wosilawo drug lord wewe. Saka yatove problem hombe itori kutengesa mutoriro paside maona. Saka ndo zvangoitika Mufakosi yangoita unlawful territory, lawlessness yawanika. Zvane satanism mukati. Kuti mweya uri kuzoita munhu arikudawo mweya weworld. Saka ifaindi kuti Mufakosi tinotonyatsozivirana kuti ava ndo madrug queens acho nemadrug lords. Saka isusu we are saying stop it, hatikukuvengai, but we are just saying good, there are other ways of making money. Sinatuita biblically katotonye chinamato. Chinamato chine simba pamusoro peutongi hwose. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kune vasati vaita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe tive muri imwe chete. Zvichiteera nyaya dzakabuda kuno kuMufakosi apo mai vakaurayiwa nemwana wavo uyewo vanhu vaishanda vese vachiita zvekudedzera makombi mutauni, umwe akatema umwe wake akarasikirwa neupenyu. Ipapo mukomana anga achitovigwa nhasi. Vagari vemuFakosi vanga vakaungana zvakare parutendo rwou apo pauya vakuru vemapurisa vanga vachitaura navo vachikurukura nekuda kwedenda rapinda muFakosi, denda remadrugs. Tataura neumwe aimbobuda pachivhitivhiti mumutambo unonzi Tiri Parwendo. Uyo ati kunoku vanhu vaimbosangana vana vachidzidziswa zvemadhirama, vachidzidziswa vachiita zvebhora, asi vazhinji vacho vari kutourayiwa nekuda kwekutora zvinodhaka izvozvo. Chikuitika zvinodhaka nemadrugs izvi zvirimo muFakosi. Vanhu chaivo semubereki handingafariri kuona madrugs achiitika mucommunity. Asi nyaya iri kukanganisa vana ndeyekuti vari kuona vanhu vakabvira kare vachitengesa madrugs vari vamwe chete vanorarama. Ndo vanhu vari kuvaka dzimba, vari kutenga dzimba vachifamba nemota dzinodhura. Saka vana vadiki vanobva vateedzerawo kuti pamwe ndinobva ndafanana neuyu. Vanhu they are idolizing vanhu ivo vaya, nekuti chikonzero ndechekuti mapurisa vanosunga vanhu vaya 2 days 1 day munhu anobva adzoka. Problem yepamapurisa vakada kuti tiite mainforma anoudza mapurisa anosvikoudza mupurisa anotaura kuti ananhingi ndo vakakuvenga. So madrug lords vaya vanhu vane mari, matoni madrug lords muFakosi vane mari yekutoti vanogona kutokanganisa kutokuwadza munhu. Saka vanhu vari kugara nefiye yekutya mwana ona mumba anoshandisa madrugs wosilawo drug lord wewe. Saka yatove problem hombe itoripo. Nyaya iripo ndeyekuti mapurisa they must up their stockings, vaite zvebasa vasenze nekuti Mufakosi inoparara. Nguva yamakakura muFakosi ndezvipi zvinhu zvekuti mungati izvi ndo zvataiswera tichiita zvaitibisa zvichida zvakatinzvengesa kuti tipinde mune zvimwe zvekukanganisa vana vechidikiko zvinezvi? Zvaitika nguva yatakakura kwangu nembanje yaitoputwa navanhu vakuru vakawanda pakona. Kuti zvaiyakuitwa mazuva ano kuti vanhu vanotoputa achifamba murodhi geMadison iri kuputwa. Saka hakuna waitoti mukatona vanhu imbanje maitoti magororo munhu anoputa mbanje. Nyangwe ari mukoma wako waiti mukoma wako igororo vanga vachiputa mbanje, kana kumba waimhanya kunomhangara kuti vanga vachiputa mbanje. Vanhu taiita zvekuekta pama nemahoro kunoona mafirimu nekutamba bhora, kuita zvakawanda-wanda, kana kutonoraura chaiko zvokuti zvemadrugs izvi kwanga kusina. Asi nenyaya yekuti chachigwere charegererwa nemapurisa, saka vana vadiki vakuona fanike kumadrugs uku ndo kunotove neupenyu. Tiri kuona imimi muri umwe wevamwe vaitobudawo pachivhitivhiti muchiita zvemitambo. Makanga muri mudhirama raibuda paSABC rainzi Tiri Parwendo. Chii chiri kutadzisa vanhu kuti vaenderere mberi nekuita izvozvi zvekuti vana vanodzidziswa kuitawo zvemitambo, vachiitawo zveacting, zvichida kutamba muchongoyo kana zvimwe zvinhu zvaiitwa kare? Chii chiri kustopa izvinezvi? Izvo zvobvira paungano yevanhu, chido chinenge chirimo. Vane zvipo vacho vanenge vachigonesa vaya ndo yekuti vanobva vatokanganisa vanhu vane madrugs vaya, obva atongopinda pamadrugs. Saka anobva apinda pamadrugs ari mwana mudiki, chipo chake cheche chakutopera, akutoona fanike kumadrugs kuekta kwese kwakuperera kumadrugs pane kuti azive kuti izvi zvinomupa upenyu. Ukaedza kumuudza kuti izvi zvinokupa upenyu anoona sezviri kumunonokera. Handizive zvinoitika pamadrugs, munhu anoona fanike upenyu wake watove kumberi nekuti unotarisa vanhu vacho vanenge vachiputa madrugs aya, vachiirova madrugs aya, unotoona kuti haana zvaari, asi ari kuzoona ari pamusoro-soro ari kumberi nekuti hatsiudzika.
Ndapi mashoko amuda kusiyira kune vari kutengesa nekuti tinoziva kuti vari kupfuma asi kupfuma kwavo kune misodzi yevabereki vemuno muFakosi. Vari kutengesa madrugs ava tiri kuti wanewo nekuhla upenyu munyika muna Mwari nemudzimu yenyika. Vanavo vanhu vamuri kuuraya vawandisa, zvimwe zvacho vaine tsitsi, muvewo nekuzvidzora kuona kuti vamauraya kutarisa kuti vatengesera vauraya vangani. Unombofunga kuti wakabva here. Ava vanhuwo varikuda kuti vaite upenyu, ndo vangatotipa chiyamuro ivo vari kutengesa vanyatsofunga upenyu hwevanhu neremangwana reZimbabwe. Tataura nevaronga zuva iri, umwe weavo vaironga zuva iri vataura kuti muFakosi iri kuti no to drugs, uye nyaya yevanhu vanotengesa hanzi nevatataura navo uyo ati stop it. Kumapurisa vari kutora zvioko muhomwe ataura zvakare akati stop it. Isu takenge taronga senharaunda tati ngatiitei emarch, handiti march against drug abuse, but zvinogona nemamedia edu nechichi zvinogona zvakangoenda nerwrong information yakazosvika kumusoro kumapurisa edu kuti aiwa isusu toda kuita anti-police demo, but that was not our intention. Isusu we are saying Fakosi say no to drugs. Tombobatana senharaunda, tomborakidzira a peaceful march, ndo yatiri kuda kuti tiite. Mapurisa achibva ati zvamuri kuda kuita zvakanaka, ngatitaisei totanga tasangana nevanhu vemunharaunda. Saka muri kuona vauya mavhunde marara kudaro kuti ngatitenge tasangana navo, kana tatasangana navo tozoronga machi imwe chete tiri pamwe chete, machi ine mapurisa ine mamwe mastakeholders akasiyana siyana, tongoita one thing. Zvii zvamuri kuzotarisira imimi kuti zvichabuda pamachi kuti ibatsire kubvisa honye iyoyi yemadrugs? Chenjedzo kunyanya kune vanhu vakagara mudzimba, because sometimes unogara nemadrug, kutochengeteswa madrug usingazivi kuti ndabatiswa chinhu chinopisa, handiti. Plus toda kuti madrug dealers nemadrug peddlers vawanda muFakosi vaite sei, vazive kuti vakuzikanwa, vazvisiye. Mataura panyaya yekuti vari kuzikanwa sei? Kune here vamwe kana kuti mune here platform yekuti umwe anototi munoziya ka inini panext pangu chaipo pane ari kutengesa, information iyoyo iri kufamba here, uye yafamba kudaro iri kuzosvika here kumapurisa? Ndofunga ndingati mwana wako anogona kungoita drug dealer usingazvizivi, handiti. Mazuva ano hamuna mabasa, vanhu vari kuita zvakawanda and selling drugs is just become a lucrative self job, you see. Saka iyoyo ndo zvanga zvichiitika zvekuda kuti muFakosi secrime scene zvayo, almost every street has got a drug peddler and a drug dealer and a drug addict. Nemawandiro akaita mastreets emuFakosi. Exactly. Saka hapana munhu anomboti handizive, tese totoziva ende tinenge tichitoona zvavanenge vachiita. Ndo vatiri kuti ana bosi ningi, ana madha ningi, ana ningi, vanhu vachiita zvinhu zvavo. Saka ifaini kuti muFakosi munhu wese, even evenda chaiye, munhu ari kurongedza madomasi ake uchifunga kuti ari kuita sei, ari kutengesa madomasi, but ari kutengesa chitumbwa pasaidi, ari kutengesa ari kutengesa mutoriro pasaidi, maona. Saka ndo zvangoitika muFakosi yangoita unlawful territory, lawlessness yawanikwa. Zvinhu izvi zvagara zvichiitika, chii chekuti mungati mimi izvi ndo zvazotrigger kuti titi toda kumacha isusu kuti no kudrugs? Ndingati the month of February has just been an eye opener to us. Maraids emamurders nemacrimes anga achiitika like naFebruary muno muchete, ndo havazongoti atirotese kuti haimi katimukei, kwakafa mwana akafa namai vanga vari drug addict, mwana akafa, pamwe wakatsimbirira hatina kuzonyatsonzwa nepostmortem, kuchibva kwachekwa vamwe mai vachekwa nemwana wavo, zvino kwakachekwa kwakarovana vakomana vakazorovana parengi vakatemana nezvidhina, ari kutovikwa nhasi mukomana mumwe wedu. Saka you find kuti iye chete, those stories are just a tip of the iceberg. I think early January, late January, mumwe mufuti vakachekana nescrewdriver. Saka you can see kuti within a short space of time, within 4 weeks, panga patoita mamurders, kuurayana kwevanhu kwakawanda.
tinoona isu dzimwe nguva zvinozoti kana chinhu isweji yazodhuka kuti vanhu vai ndezvipi zvimwe zvekuti kunyange nhasi zvanga zvichitaurika mukati umu zvekuti zvanga zvisina kubva zvabuda panyika yese asi motoshamisira kuti ana mai vari kuramba vakadai somudzimba. Zviri kushamisa ana mai vari kuafecteka zvakanyanya. Inini I can even say, I can testify also kuti even kwedu kumba zviriko vana vedu vakungochinja pamwe kushaika kwemabasa kana kuti chii, but mwana akuita violence ama 2000 edu nevamwe vanhu vana vakuita maviolent havachatumika havachatsurika vakutyisa munhu akutorara mama vaine safety logo yemukati kuti mwana wangu asandinike. Zvanga zvichiitika vanhu takanyarara mudzimba ende kazhinji kacho tanga tichinyara kutaura kubuda pachena, and I think this platform yataita umanzwa even madzimai akawanda achibuda achitaura nyaya dzavo zvinhu zvangozvingozviitira wega zvichingoitika wega mumba mako, but ezvinezvi zvekutorakidza kuti aiwa handidzi ndega dambudziko iri ritori bigger than we thought. Yes. Ndeapi mashoko amuri kuda kutaura kune vari kutengesa madrugs nekuti tinoziva kuti munhu azotora chinhu anenge atowana supplier. Zvichida supplier tikakata supply vanhu vari kutora izvi havazokwanisa kuzviwana. Chii chamuda kutaura kune vanhu vanotengesa madrugs? Vanhu vanotengesa madrugs ini ndiri inonzi Mufakose drug abuse task force yaronga chirongwa ichi. Handiti vanhu vanotengesa madrugs toda kutongovati stop it, tokuzivai, tozivana, and you are my friend, you are my neighbor, you are my relative, tozivana, and tinoziva kuti munyika muna mabasa handitika, but you are finding kuti vamwe vedu vatiri kugara vatakagara navo vakadzimba vakudhraivha mota dzinotyisa, ende titoziva kuti ndozvavanoita zvemadrugs. Toda kungovati stop it, enough is enough. Mufakose is saying no to drugs. Hatichada, enough is enough. Tatojamukira madrugs. We need to have Mufakose kunzi ichene, because ezvinezvi zvisenze zviri kunzi magonyeti anotodhirivhara madrugs anouya muno. Handiti hatizonobuda kuenda kwana Highfields kwana zvinotanga kuno. Saka ifaindi kuti Mufakose tinotonyatsozivaana kuti ava ndo madrug queens acho nemadrug lords. Saka isusu we are saying stop it, hatisi kukuvengai, but we are just saying good, there are other ways of making money. Handiti there are other ways of making money legitimately without killing each other. Handitika, because you are killing each other, because kuti killing each other kwandokuti handikokuti we are killing my son is killing me also. Handiti saka it's a chain iri kuitika. Iwewe wake mwana haabati waona, asi wangu mwana ndiye anotonzi anouya vana hapana patinoita 24/7 takachengeta vana, but we are finding these guys and girls varototibvunza kuti makambotoona chiya kumba kwenyu here, ndo muromo uri kubuda kune vamwe, ndo patatizoona kuti aiwa tatovenganaka but tiri hama nehama. Let's just stop. Mufakose iite zero drug, irege kuita epicenter of drugs as it is. Koshoko ramuri kuda kutaurawo zvakare kumapurisa tanzwa mukati vamwe vachichema kuti kunyangwe vanhu ivavo vakauya vakanzi vasungwa havambovidza zuva vasinodzoka. Isusu tiri kungoti mapurisa futi stop it. Toziva kuti mari haisi kukwana, but zvokuti munhu asungwa nhasi kana kuti wapinda iwewe mutoita kadheke kutonyatsoziva kuti nhasi tiri kunotambira mari pakati muchitambidzwa. Izvozvo zviri mumadziso evanhu ndo vari kuzvitaura. Ini ndai ndakagara kumba kweduku, asi vamwe vanhu vari mumaarea ichocho varitoona kuti mupurisa nhinge yauya nguva dzakati, nhinge auya pane drop off center, pane pick up center yavanouya chipuhwa mari yavo. Isi tingoti mapurisa you are our protectors. Handiti we want to work with you, hatina kumbokuvengai, we need protection from you. And the protection from drugs is the first step that we want. Watibatsire kupedza chinhamo iyi. Nekuti kumapurisa ikoko dzimwe mhosva dzinotozoparwa dziri kuparwa nekuda kwemadrugs. Chaizvo ndo zviri kuitika. Mufakose we are saying no to drugs. Enough is enough. No more drugs. No drugs in Mufakose. Saka moto takutongoti tsetse patiri kutomhoresana tingoti no to drugs. No to drugs. Munhu asati atombotanga kutaura chinhu arotongoti no to drugs. Saka we want that. Handitika. No to drugs, like my t-shirt is saying. Mufakose say no to drugs. Yes. Tataurawo zvakare nevanoita vanomiririra vanofudza mimweya yedu, vafudzi vemweya vataura kuti kunamata kunotodiwa, asi pamwe pacho vanokanganiswa kuti ivo mweya Holy Spirit yakatogara vari kunzwa kuti vari kuda kunamata dambudziko iri, asi vanonzi ngavatange vanotora clearance kubva kumapurisa.
Okay, ndinoitwa Pastor Chaka, ndotungamirira sangano rinonzi Adulam International Christian Center. Tiri muno muFakosi, ndo matinobata tiri. Mungatitsananguriro here kuti dambudziko remadrugs iri riri kuwanikwawo here muimba yaMwari? Zvakanyanya zviri kuitika. I think taikurukura even sekuchechi tichitotaura kuti matambudziko echechi yemuna 1990 nekuma80 yasiyana neyaye zvino izvi, nekuti zvakusangana nemhuri nevana vatinofudza vamwe ova nevabereki vanouya makereke kwedu, zvakuda kuti tive tine zivo. Chimwe chezvinhu ndicho ichochi chemadrugs chakanyanya zvikuru. Titati tinonzwa vamwe vachiti pakatanga kutaurwa dambudziko remadrugs unonzwa chinzi zvekunamata hazvichabatsira, pari kutoda zvinhu zviri practical. Imimi semufudzi wemweya, chii chamuda kutaura pamusoro pekuti zvinobatsirika sei kuti vemweya vakauya vanofudza mweya yedu nekuenda kuchechi kunobatsira sei pakuderedza dambudziko irori remadrugs? Ndinotenda. Ini ndinodayira kuti dambudziko ratinaro harisi dambudziko rinogoneka kugadziriswa nebazi rimwe chete. Rinoda kuti vanhu vazhinji vatswinye nepavanokwanisa. Saka kereke irimo bazi, ende zvimwewo vanhu vakasatarisisa pane spiritual side yezvatiri kusangana nazvo. Vanhu vakasatarisa iroro divi, tikatarisa even zviri practical, because vamwe vanotoita vanhu vanotoshanda, vanotoita mabasa avo, asi zvinozovakurira kwakumberi, asi pavanotanga vanhu vanenge vachitoita zvinhu zvinoyemurika musociety. So kereke inofanira kupinda nayo kuti vana ivava tikavapa dzidziso vachiri vadiki zvinogona kukamurika. Hatingati zvingapera, asi zvinogona kukamurika nemaactivities mamwe atinoita kuchechi anovabvisa mukusangana o mukugara munzvimbo dzisina kururama, vachiuya kuchechi vachitiza kuri kuitirwa mabasa aya asina kumira zvakanaka. Sevanhu vemweya munowanawo here dambudziko rekuti vamwe vamunotungamirira ndo vamwe vanozobatwa mudande mutande rekuti vari kutengesa zvinhu zviri kukuvadza vamwe musociety? Pari zvino isusu ndakazvimirira ini sesa handisati ndawana dambudziko iroro, asi tine vabereki vamwe vatakasangana navo vane vana vakabatwa nedambudziko iri vatinenge tichibatsirana navo. Unoona pamwe pacho mubereki atori nedambudziko rakatonyanya kupfuura uyo anenge gara akadhakwa, nekuti ivo anonopara mhosva yavachada kunokumbira ruregerero, ndivo yavachada kunobhadhara faini, anopwanya mahwindo edzimba dzevanhu. Saka unoona kuti wane mwana wesangano Sunday iyoyo haana kuuya, mwana akaita chakati, mfundisi uyai pakati pesvondo pane chaaita chakati. Saka anopedzisira iye even kunamata kwake kunogona kuderera, but zvichikonzereswa maybe mwana wake. Chii chamungade kutaura pamusoro pedenda rapinda mumuFakosi remadrugs? Inini ndiri kuti tatove nenguva yakati dambudziko iri riripo, asi ndofunga chazosumudzai kuti pane kufiwa kwazoita, asi inyaya yatove nenguva ichiitika mbijana. Saka chikumbiro changu chishuwo chatati nacho ndechekuti initiative seyaitwa nhasi iyi yakanakira kuti tese tikaisa musoro pamwe chete, tikawirirana kuti tibate mabatiro akadai, tikafamba tine muono mumwe chete, I think zvinogona kutibatsira, nekuti denda iri harisi kungokanganisa dzimhuri chete, asi riri kukanganisa even future yenation chaiyo, because vamwe ndo vanga vadai vachazoita vatungamiriri but upenyu hwavo hwatoparara. Iye akafa neuyo pamwe achasungwa, mhuri chaidzo dzichasara even dzisawirirane nekuda kune zvinhu zvine zvaitika. Saka ichi chinhu chinobata umwe noumwe, zvingange zvisiri mumba mavo nhasi, asi mangwana hauzivi mwana wako waanotamba naye. Saka tese tinofanira kuisa musoro pamwe chete kuti tibvise denda iri ranetsa mumuFakosi. Alright, chekutanga ndinonzi Bishop Benjamin Olik Adele, ndiri miriri weFakosi Metropolitan Trust, ndishanda saDeputy Director imomo. Dambudziko raitika mumusha idambudziko rinotyisa zvachose. Madrugs auya kuzoparadza musha wemuFakosi, ndo chinhu chikuru ichocho. Upenyu hwese kana kuti utano hwese hwevana huri kuafektwa kunyanya
drugs. Kutiti mbavha dziri kuba, vazhinji vari kutoba kuti vaone mari yekuti vaende kunokwanisa kutenga madrugs. Noti tiri kunzwa kuti drug riri kushandiswa rinonzi Cristal rinonzi dombo iri. Hadzi rinodhura. Kuti vakwanise kuritenga, vari kutopfara mhosva kuti vakwanise kutenga drug. Saka madrugs ndo asvika pakuparadza musha weMufakosi. Vari kuurayana nenyaya yemadrugs. Vari kurepana nenyaya dzemadrugs. Tori munzvimbo dzavanenge vari kunonzi kumabhesi iko kwekwe. Vanenge varova madrugs, vakomana nevasikana. Munhukadzi achakwanisa kuzvikontrola abatwa nemadrugs. Chatsara akuchinjaswa nevarume imomo munzvimbo iyoyo. Ificha imwe mwana yatorasika iyoyo. Munhu iye arova madrugs. Vari kudzokera mumusha, vari kume like incident yakabva kuitika mai manje. Yemukomana wekubaya mai vake nebanga. Amai vaida kumutsura kuti arida kurepa mwana wemukoma vake. Handiti? But akaona amai semhuka. Kana achinge arova madrugs aya, hachatori munhu semunhu. Akatarisa munhu ane matorero anenge akuita munhu. Handiti? Saka kana kuti akuuraye, haana basa newe noti asumba kutora semunhu hausi chinhu pamberi pake. Saka matambudziko ese ari kuitika nenyaya yemadrugs. Madrugs kana abata pamunhu ari kutena pfungwa dzemunhu. Zvatiri kufungidzira isusu takamirira kumakereke kuti zvaane satanism mukati. Kuti mweya uri kuzoita munhu. Ari kuda mweya weworld. Ari kuramba kuita munhu wekuti anotaurika naye umudzose panzvimbo. Zviri kunetsa, zviri kuramba. Ndodambudziko ratakatarisana naro muno muFakosi. Tataura nevamwe vangachoti mwana wangu haatogari pamba, anogara kubhesi. Ichokwadi. Right. Mukukurukura kwatata nemapurisa, ndofunga taedza kugadzira nzira dzekuparadza dambudziko iroro. Dzatiri kutarisira kuti dzikateedzerwa pasina huori, dambudziko iroro rinopera. Nekuti mabhesi ese ari kuzikanikwa, uyezve kwatiri vagari vari kupa maripotsi vachitaura nzvimbo dziri kuitikira zvinhu zvipi izvozvo. Nechimwe chikumbiro chikuru ndechekuti vana vacho vari kubatwa nemadrugs. Taitotaura nemapurisa kuti dai vana vese vari kubatwa nemadrugs vatorwa zvakare vombonochengetwa kunzvimbo dzakafanira. Zvareva kuti ari kubatwa nemadrugs akanga atorwa, ari kutengesa uyo achashaya munhu anouya kuzotenga. Dambudziko iroro rinokwanisa kugadzirisika nokurumidza. Totiwo futi zvinoitere kuti muti imimi supplier wacho futi ivo vari kutora vakashaya supplier vanoshaya kunotenga. Zviri kwese pakuti supplier wacho akasiyiwa ari kunze, anotenga akasiyiwa ari kunze, dambudziko rinoramba riripo. Kuti anotengesa uyo achatengesa akawanda. Ndekuziva kuti anotsvagwa nemapurisa. Anotengesa akawanda. Anotenga uya akasiyiwa ari kunze, achana unotenga kwaanozivana nekuti vanopanda masigino vanhu vaya. Handichawaniki panzvimbo yakati, ndakuwanika panzvimbo yakati. Zvichireva kuti dambudziko rero ari kutokura, ndozvakuitirwa kuseri. Saka dambudziko irori kuti rigadzirisike, supplier nevanosupplier vese ngavatorwe vaiswe mukati. Zvareva kuti anotenga wacho hachawaniki kunze, ari kuwanika mukati. Anotengesa wacho hachawanike kunze, ari kuwanika mukati. Vombotengeserana vari mukati mupi? Imomo. Kunoti kunze kunoku community kunoku dambudziko rinenge ragadzirisika. Tanzwa vamwe mukati umo vachitaura kuti vari kuno kwavo vatori matemba, hove huru, vanhu vakuru vari kumusoro. Chinoitika kuti vanhu vati vari kuno kwatori matemba ndechekuti semfananidzo kutoti matemba akawanda ndizvo. Saka kureva kuti vakawanda vacho ndovari muno. Mukarisa every street muno muFakosi ina drug dealer, ina drug seller. Every street abula mushaka 1 2 3 vanotengesa madrugs. Masuppliers acho vanhu vanotova nesimba rekutoti vatokomanda chero mapurisa. Saka ari kunzi ari kuno kumatemba ndepekuti ari kuno kana akanzi abatwa ihove yabatwa mudziva kai
uya anongofona mabata hove mudziwa mangu sara muraura rumerera hove yangu mabata murambo wangu imomo vari ukobva noti mapurisa apinda kuzobata vanhu asina simba noti shefu ari pamusoro ataura ende ndiye anenzwi rine simba kupfuura auya kudeployment. Sadambudziko hombe nderekuti mashefu ndo ari kutoparadza musha weMufakosi. Vari muMufakosi avava vanhu vari kutumwa vafanisa messengers vari kutumwa unopreacha drug andika but ane dambudziko hombeka ndo atiri kuti main suppliers acho andika vakuru vanoremekedzwa kumusoro ikoko noti drug kuti ripinde muMufakosi harisi kugadzira muMufakosi riri kutoshipwa kuti riuye kunoko rapinda nekupi. Tine mabhodha anditi tine airport nzvimbo dzose dzinochengetedzwa sei pari kuzopinda drug richinzi rafanira paairport panochengetedzwa rafanira pabhodha panochengetedzwa vemutemo varipo vanotendera kusecha zvinhu zvese andika asi drug riri kunzi rapinda munzvimbo rapinda muMufakosi rambobva nekupi vanopisa vasingasecherwe ndo vatu pane mabhegi anonzi aya habatwi aya iyi mota haibatwi magedhesi anovhurwa dzikaidini ngaipfuure ndo iri kunzi ndo mota iri kunza zvinhu zvinopisa yacho iyoyo. Pabhodha pane pachinzi ione tunda dzemafuta uri kunzi wapinda sei nemafuta ako but kune munhu ane truck container chairo chairo rakaloda madrugs riri kupinda munomu container harisi kusechwa harisi kuitwa sei riri kuuya kunoko saka ndo pari kunzi vari kunoko ava vaka matemba matemba ari kuigirwa chikafu nemabig fish. Semunhu mataura kuti muri bishop imimi ungati dambudziko iri rinokwanisawo here kupera kana vanhu vezvemweya vakauya pamwe chete vachibatsirana nevanhu vemucommunity? Inyaya yakanaka. Dambudziko iri rinopera nekunamata, hakuna chisingapere nekunamata, asi dambudziko riripo zvakare munyaya dzekunamata. Isusu vechitendero nevenyika kufanidza nehurumende izvo tikati munomusha maita dambudziko matungamiri ngatimbosangana timbonamata nekuda kwedambudziko totanga mapuwa police clearance. Police clearance iri kunzi munoripota before 7 days andika mozonopindurwa after 7 days handiti sari muda kuzoita zvinhu zvenyu ndopano chazoya police clearance kuti tipuwe mvumo yekunamata. But mazina tinoita biblically kataura nyaya yechinamato. Chinamato chine simba pamusoro peutongi hwose. Zvichireva kuti chinamato kana tatanenge nhau yechinamato pakanzi paitika dambudziko emergency inofanira kutora neyechinamato. Kufanira neambulance nechinamato zvakafanana. Mukristu anofanira kugara ari ready kunamatira musha. Ambulance inofanira kugara iri ready kunotakura murwere. Pamukatasa dambudziko riripo nderekuti tikati izvezvi ngatiunganei tinamate atipuwe mvumo nekukasira. Takatombokurukura nyaya iyi mushure mechirongwa chiripo chinechi nevamwe vatungamiri vemakereke. Ngatinamatirei musha wedu. Honai musha washata. Njodzi dziri kuitika mumusha dzashata. Ini sabhishopi handifari kundinzwe kuti mumusha wandoraramira inini munotonga satanism. Yatiswe chinamato tirimo. Mukaenda muchitendero muprofita Elia aifamba asina kupuwa tsamba nehurumende. Aingofamba achita basa raMwari akaparadza vaBhaari vamwe mukurumbira wekunetsa nemabasa avo akavaparadza nekuda kwechinamato. Asi mumunoti pepe ngatimirire kuti tipuwe clearance. Ona ndiye zvandakagara na Holy Spirit ndakuita basa ndakuita ndira baba vanondituma ndombomirira police clearance kuti ndizotanga kuita basa raMwari. Amusona kuti papa muchinamato takambunyikidzwa
Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Tasara padiki diki kuti tipinde mu 100,000 subscribers. Ivai muno subscriber tiite muri imwe chete uye kutora mukana uno wekukutendai nekutitsigira pa Destiny TV nekutenda avo vanenge vakatibatira mushini kuti pamunoona pazvinenge zvabuda zvakakwenenzverwa kune vanenge vari behind the scenes vanobata mushini wedu.